Pewo nyaya yuruzere samu. Pamusoro chakadai. Chitiko chakaitika navazakazaka. Ndifunga tiri parwadzani 29 years. Tiri parwadzani. Tabva kuTito tabviswa nedhemu. Wedu semaprotodha tiko 23 takapihwa mita zvepamutemo nevenzi. Saka tagara, ndifunga takagarapo nevazakazaka baba vasati vashaya. Svikira zakazaka baba vashaya, takasara tine mhuri yavo yakavazakazaka. Saka chitiko chakazoitika pamwedzi wakapera. Takazongoona takutongotumirwa mapepa ekunzi nyaya yatova kuHigh Court. Saka izvo zvinhu zvakangotikatyamadza kuti kana ari mugarisani wedu iri mhuri yatagara tiinayo ndizvo here zvinoitwawo. So isu zvakangotikatyamadza. Saka ndiyo nyaya yatauya nayo kuno kutanga kuti mumwe wedu tione kuti kopa magari ati akuita chii chaakuitika. Raiti vazakazaka tinzwe kutiko chakunetsa chii kubva kugara pamuri kuita setsaona kuitwa naSAPO. Ndinotoenda pamusoro chekutanga asistenti zakazaka akanoti vabve muBemberi Goldfield Mine ikampani inonzi Samson Investments. Ndinotove mushandi mairi kwete kuti Stanley zakazaka ndiye akaenda kunokarwadziwa andizvo. Raiti kuda kubvunza kuti andizivi imimi somugari sabvunzwa kutaura kuti imimi muri mwana waipamba. Chakatanga kugara nemaini chii? Kampani yakapinda 1989. Ino mapepa yakakwana. Mapepa akakwana. Ndofunga kumashure ndakatombopa changamiri nana sekretary katsande matsamba acho vana 1989. 1989. Pachizogadzikwa vanhu iyo kambani kuti izouya ipapo yakawana pano vanhu. Vakawana muri mapegs kudhara vakatopikwa kudhara. Tende kupesa ndati yakapega 1989. Kubva 89 iyoyo vanga vachishanda ipapo kana kuti papa singashanda. Right, saka kopa makazoya kuti muri kuda kushanda imimi muri vashandi makawana pano vanhu. Dzimwe nzvimbo dzataisenza vakatopinda tichitosenza dzimwe nzvimbo vanhu tiri kupesana. Vabereki muri kunzwa mubvunzo wandiri kupindura usiri kunyatsa kuchekwa nomurume. Right, toti 1989 ndapegesa maini yangu panapa. Ndorega kupashanda. Ndozouya pano chikoro kana kuti ndozvandiri kuda kunzwisisa. Kuti kuuya kwamukazoita mauda kushandisa nzvimbo makawana pano vanhu here kana kuti makangowana pasina vanhu bva vazoya vachivaka muchishanda imo. Imimi makazotora here vagari vakuru nzvimbo samambo kana kuti nelenzi kuti uyai muone vanhu vamakaisa kuti step pakushanda kwatiri. Icho kwadi matsamba ndinawo panapa inyaya zvaiya kumaHigh Court. Ndozvakatoitika nekuda kwekuti baba wedu mushakadzi baba wedu vangu ndovakanga mushakadzi ndiwo vakanga vavhura kampani. Vaona vanhu vamo ndifunga tsamba atori mungazasa kuti muna sekretary kumashure nanakatsandi vaona kuti vanhu vavo vakaita kukumbirwa kuti angari mazuva emaelections vakanzi no kana tazopedza tichazoita nezvevanhu veva. Saka semunhu mukuru akangoti zvakanaka vakazongoisiya vakati matsamba ekumaHigh Court avana sina kuzopedzisa zvavo kuti vazozvipedzisa. Ndifunga kuti pesa nezvo. Takatanga maini nevanhu vakabviswa kudhemu kuDotito. Kana kuti imimi ndimakatanga here kugara ipapo. Tisu takatanga kugara ipapo. Nerusango.
No. Saka zvinoreva kuti makatangira hurumende makauya muri andachi Mines. hamuna kuya muri hurumende. Saka zvinoreva kuti makashora here hurumende zvaikaita kubvisa vanhu zvidhemu vachiuya kunogara muruvanza. Hatina kushora hurumende. Kuti makaenda kakwaiko. Hatina kushora hurumende. Asi kuti Mirai. Zakari. Muri kuti makapigwa maini pasati pano. pasati pano. Ndipo vaiswa vanhu. Vanhu vakaiswa nani? Vanhu vakandisiri chicha vakaiseva. Vanhu vanofanira Andisiwe. Mirai. Ipenguwa yangu ya. Vazakari. Nyaya ino makaita ngakusabu. Hatina kuita ngakusabu. Right, makashora sabu. Makashora inini mama. Nyaya ini makamhanya makaenda kumusoro paDA makanzi kuchadzoka bheki kuno ndosaka makaona tsamba yakaya pamunhu. Right, vanhu ivavo havagare zvikunzi kwomutemo izvo ndikada kuvashedzana vane maofareti imi muri munhu ka ivo vanhu vadii toda kugarisana ndakauya uku kai makanditi chiti nanhasi matero ndoda $500 today. Muri kundidheeresa muchitonga maziso yangu aya ndio mazisabu makaenda ku high court makati mune mari. Mwana kana achizvarwa anotanga kuita se kukamba yeye ozoita se ozosimuka ozofamba ndi ndikuda kufind 100. Right. Vanhu vamazi vangani vanavo? Pane mavillage 3 parwadza. So far tese masabhuna also the teenage tusvika kuma 600. Muri kuabhusa vanhu. Maofu. Muri kuabhusa vanhu. Vanhu vakuda kuti vaziva kugara kupi. Aya, mirai. Mungaende kwamungaende zvenyu asi munodzoka bheki kuno. Nyaya iyi ndakatopinda muofisi maDA ndakachizwa. Nyaya iyi izvo zvinogona kuti kana makada nguva kusangana paDA hamubudiriri munodzoka bheki kuno. Saka chatikuda kwamuri vazaka mune boundary pamunoperera imini. Panokumba muri kupinda kusiri kwenyu munozviziva. Izvo ndozvatoda kuti muzoziva. Panhasi ndombomirira apa ndangokupai short chiedzo kuitira kuti mangwana musazoita se aiva pepenya tamaona asi zvamakaita makamhanya makada mukaenda kumasabu izvi zvingadai chitokweshanawo nasabu kwanditi moya wakwayo kwamama kana muzoendawo kupi kwamakaendawo kwanditi ndo zvinoitiwa. Right. Vamazvi pane zvimwe futi Vanhu vari kuti kudini vanhu vakatiwo sezvimisa mberi tichazviteera mashure saka vanhu vachati Hakuna kugarika uya. nyaya ndakairedzwa kare naDA vakanzi vatanga kuenda kumusoro asi vachadzoka kuti kuno izvezvi pane vanhu mavari kuita maina munda vanhu vanofanira vanoteerera munda it's illegal. Kana muchida kumaina vaZakaria mumunda memunhu munonyorana pasi enda munyorere pasi muri 2 ini ndofanira kuzviziva sabhuku vanofanira kuzviziva ndii kuitira kuti mangwana pasaideuke ropa anoziva kuti zvegoridhe neropa ndofunga ndiri kungopinda bichani panyaya dzenyu. Amene kana muri kumukutaura ndikupanza zvizhinji ngaamene kana madzimbe ndine mumiriri akumirira nyaya idzi
pamwe angatsanangura zvakadaikidza andinoziva. Ndiani? Vasana. No, amuno matili gweta. Amuno andisana magweta. Atili gweta muno. Ichi. Anombirira kampani. Bozi vanhu vavota vakakala kubvisira. Pamusiri makomrezi. Ukapa nyaya yako zvisizvo unogona kutaura kuti mutonga asi ugona kuitonga. Ndizvozvo. Maita zvakanaka mataura nachangamira. Vari kukubvunza isi kuteerera. But pandaona pano nyaya matadza kuexplaina zvakanaka. Masinzi. Nguva yamakapega imimi maini yenyu constitution yenyika yaiti kudii ndio yamunga mchipatanga kutaura nayo. Ani masinzi. Zvichibvizira kuti constitution yenyika yaita kuti mulimi anoita zvepachi zvepamusoro anomanya anoita zvepasi. Ndizvo zviri. Saka matadza kuripresenta nyaya yenyu zvakanaka. Musakote kuti pamwe dzimwe nguva mamba vatadza kutonga vari kutonga chaizvo nokuti ndio zviripo. Imimi matadza kupa nyaya yenyu nenzira chaiyo. Nhasi uno makukosherana nochi ndomakagarisana navo. Buditsai dingindire iroro zvakanaka kuitira kuti mugone kugara zvakanaka nochi. Ava vakaiswa nomusangano. Ndizvo. Ava vakaiswa nomusangano. Zvavakaiswa nomusangano ndo constitution yaishanda yandi kutaurai. Saka mimi chiregai kuti agiri muno constitution chiteera izvi kutaurwa nhasi nokuti ndo zvinokuita kuti mufambe zvakanaka. Mugone kugara zvakanaka mutaurira anorumawo zvakanaka. Varume isisi kunoja zviro tiri kujaira zvepasi. Handiti titaurirane. Kana yapinda mumunda momunhu zvataurwa namambo panapa. Tauriranai naye mufambe zvakanaka. Changamire ndopananga ndoda kuti ndikosusikidza zvishoma mukutsanangura kwamamuchita nawo. Kumwe kuwedzera ndokwakuti imimi vazakazaka hamugone kushanda munzvimbo kana nyangwe mukaita mapepa ekuhaikoti kana mukaita mapepa akaita sei. Mutemo wenyika ino iyi unotaura kuti munhu anofanira kushanda achiwirirana nevagari ende pachizoita futi kunyorerana kwekuti imimi so vanhu varikuda kushanda munzvimbo imomo ndoipi development yamuchasiya munzvimbo. Saka imi kana muchiita zvechipawa musina kuwirirana nemasabhuku nachangamira akandeya vari apa hamuna kwamunoenda. Nyaya yenyu kuti muihendere zvakanaka munotofanira kutodzoka kumba moenda noprocedure munogara pasi nomadzisabhuku magara pasi nomadzisabhuku mozoita kuti masabhuku yakusvitsei kuna Changamire mogara pasi navo ngokuudzai kuti munofamba sei. Changamire. Manager wacho ngauya. Manager womugodi. Zitani Standard. Sunny. ya? Standard. Sunny. Unogara? Quadrant. Awaya nasi. Munondiziva? Ndotaka kuona inasi. Asi makambobva kuti kuna vanonzi vakandeya kana leti kandeya? Yes, ndakamboona. Makambovaona? No. Why? Tanga tisati tambosangana. Imi makauya turo yani kuti muzotanga basa renyu? Turu company inonzi Samsung Zakazaka Investment.
muchisvika munzvimbo makaona ndati muchisvika munzvimbo mangu mavakandeya makaona kuti muzotanga basa renyu kunzi kambani yenyu yakutanga kushanda makaona ani kambani iyi mambo haisi kambani nhasi kana kuti kambani yazulu sekutaura kwamboita makaganawo maini yakarejiswa muna 1989 saka kurejiswa kwayo kwakatangira kuzouya kwakaita vanhu pava paya dhemu riri kutotitoreva kugadzira bati maini yakagarepo kumagari saka ndikuziviswa kuti mambo vari kuti payakagadzirwa maini ndopakadai pakatsvakwa mambo here ndinyatsopapata mafambiro anoita mabheba ehurumende Ministry of Land, Ministry of Mines, ese mabandiko makapiwa mabheba inimi ekuti muchadocherwa zvepasi neMinistry of Mines. Ground ramaida kuitira izvozvo iground ramambokandeya 1. 2. Kunokuda utungamiri hwehurumende hunosanganisira DA nekanzuro ndokwamunotanga kusvikira kupi ikoko moudzwa kuti nzvimbo yamukuda kumaina iyi kana pane mamwe activities yakuitwa panzvimbo iyoyo moyaita muchiremekedza activities agara achiita. Izvi zviri kureva kuti inini pamakapirwa nzvimbo iyi neMinistry of Mines, kanzuro kana kuti DA dai manga makavazivisa pamwe chete namambo kuti nzvimbo iyi yakumboita zvekutsvaga zvichena. Panguva yavakaisa vanhu kuti vauye kuzogara panzvimbo iyo vakabviswa nedhemu, vangadai vakatoziva kuti ndatiisa vanhu vaafikwa nedhemu already nzvimbo iri kushandiswa nazakazaka nekambani yake vachitsvaga zvichena. Hurumende yaisa vanhu panzvimbo yayatendera kare kuti itwe imwe activity. Vanhu vangadai vakatsvagirwa pamwe pokuenda nehurumende rather than kuti makore awanda vanhu vavakamisha hurumende takapedza basa tatora vanhu vaafikwa nedhemu tavapa pekugara. Nhasi muchiti makuchisimudza kuti vanhu ivavo vanoenda papi vanhu ivavo. Ini mungadai muri kutokwira hurumende yacho kozimbe yakaisa vanhu panzvimbo yayakakupai. Apa muri kukwira vamaenda navo kwaikoti mambo here tiye here mapepa enyu aya makwira vapisha pamusoro ichangamira ndofunga ndanzwisisa zvatsanangu ndakasina hangu kuparasika ndakanda pakati ndotsokorera zvekare kuti mambo sekureva kwandaita nzvimbo yakapfekwa muna 1989 kureva kuti yakabva yava nemvumo yekushandira ipapo kubva ipapo muna 1989 ndafara kwazvo pane vanga vari kutaura zveconstitution. Constitution yedu ndiro bumbiro remutemo mambo amukadidziswa mutemo unoziva. Saka bumbiro remutemo zvaroreva roreva kuti iro ndiro riri pamusoro. Umwe mutemo wese ungaiswa pasi kusanganisira iko kupanana minda neMinistry of Lands rinova rimwe bandauko rehurumende nezvekare Ministry of Mines rinova rimwe bandauko rehurumende. Zvinongoreva kuti zvese izvozvo zvinoitika zviri mukati mekurarama kana kuti megwaro rinonzi constitution. Saka constitution imwe chete iyoyo mambo changamire ndiro rakaita kuti Ministry of Mines inge ichigona kupega mamines aya muna 1989 ende magwaro aya achiripo haana kukanzurwa kusvika nanhasi achiripo achiri valid kutaura pachirungu. Ndo chizodzokera zvakare kuti muna 1997 sekutaura kwa DA kana kuti kwa district coordinating officer patsamba yavakanyora musi wa 5 January 2026 vanoti ivo vanhu vari kuda kubviswa nekambani vakazouya muna 1997 nyangwe zvazvo chisiri chokwadi nekuti vakauya muna February wa 2002
mapepa aripo, vazakazaka vakashaika vasati vashaika vakatozvikira dare kuHarare nenhau iyoyo. Ministry of Mines ikatonyorawo gwaro ranga rakanyorerwa kwete kwamuri mambo but rakanyorerwa kumapurisa. Mapurisa vachitopiwa charge yekuti endai munosunga vanhu vari ipapo kana vari kuba zvicherwa kana vari kuvhiringidza basa riri kuitwa ipapo, nokuti Ministry of Mines yakagona kumira nemvumo yayakapa kambani iyi kuti inge ichishanda ipapo. Ministry of Mines ikataura mugwaro iroro zvekare kuti mapurisa achitaurai nevanhu vari ikoko mbovatsanangurire vanzwisise kukosha kwakaita mamineral rights kana kuti kukosha kwakaita zvicherwa nezvazvakaita mumiriro wazvo kune vazakazaka nemavillagers aripo. Saka izvi zvakaitika muna 2002 muna August 2002. Saka nyaya iyi haisi nyaya inowanda. Saka ndochidzoka kumubvunzo wenyu mambo wamatuyauya muchisvika makaonani. Ndinodzokerazve kumashure kuti handina kunyatsounzwisisa kuti muna 1989 kureva here kuti vazakazaka havana kunge vakauya kuna mambo kana kuti havana kunge ndokuti ndipo pakabvira marights emine. Miraipa. Ndabvunza nditi imimi ndiri manje munofanira kunge muchiziva mafambiro akaita chikambani inokutanga ndii mufanira kutozviziva. Ana azakazaka vari mumashure menyu kai ava vagari vekunoko handizvo ndizvo zvona ichokwadi icho zvese zvinoitika ezvi ndakasvika ava chaunotanga kundudza mutaura kuti rege tibate mukuru wedu ndizvo ndakasvika kaupe makazvinzi kupi mambo handina kunge ndazviti muri kuti kupi mambo hamunadza chimutifainde azaka ndakasvika inini ana azaka vakati tichateera havana kuteera right pamazwi vanhu vari kuona maopareta tinawo baba maopareta anopiwa anobva ku pamusoro nechakapita ndipindure maopareta anobva ku ndikuda kupindura chakapita baba maopareta anobva ku anobva kuhurumende ani mataura zva da ndizvo saka vanhu ndivatoende hurumende imwe chete mambo ndiyo inopa masimba zvekare emines. ndo saka manje achitaura vazara kuti kana maona kune zvicherwa zviri kuenda mumunda mevanhu vana tsamba tauriranai vari kuteerera pavakagara ipapo handiti urunzwisisa chatisiri kuda kuita kukwidza gumbo sozvamakaita kuenda kuhigh court makashora sabhuku makashora inini makati makadzidza straight nhasi tiri panapa manza pomwe ndatauraza mandini vanhu ava vana kwavari kubva vachienda kana vamunangagwa chaivo vari kuziva kuti vanhu vangu vari apa vanotozikana wai vakazopiwa matsamba yayo. Saka zvikureva kuti Ministry of Mines ine simba kudarika Ministry of Lands. Ndozvamupedza kutaura pamusoro itenga handisi kureva kudaro kuti Ministry of Mines ine simba kudarika Ministry of Lands, nekuti ese mapande ehurumende yedu anofanira kunge aine gotye kujidzikana kwawo, hapafaniri pane rimwe rine chipikisana nerimwe. Asi kana pachinge pazoitika makakatanwa ekuti Ministry of Mines iri kutaurawo zvayo, Ministry of Lands yotaurawo zvayo, kutaura chokwadi mambo ndingatodzidzawo nhasi. Ini kufunga kwangu nyaya iyoyo inogona kutongwa kuHigh Court, nekuti ndiko kunogona kuunzwa Ministry of Mines yomirapa, ouya zvekare Ministry of Lands yomirapa, mutongi obva ataura kuti saka kana averenga zvakanyorwa Mines and Minerals Act, overenga zvekare zvakanyorwa mubumbiro remutemo relands, masimba akapiwa minister muMinistry of Lands anotangira apa achisvika apa, otariswawo zvekare eMinistry of Mines kuti saka mvumo yekushandisa nzvimbo inobva mubumbiro iroro kana mugwaro iroro mutonga anozotonga achiti kudii. Saka ndipo ipapo mambo patasvika ipapo. Toda kusangana pakati pakati
Moza ndinogona kuomesa. Ndinozvisa mambo ndosaka tauya kudai kwenu Ndinogona kuti maini vharo. Munoziziva? Munzvimbo mama. Munondisungisa moendesa haigoti. Toda pamusoro yechangamiro. Aiwa, munondisungisa here kuendesa haigoti. Toda makaita. Pamusoro yechangamiro hatigone kutaurira dare rinori kuti tinozodii mambo kana vatongawo vanenge vatonga mutongo wavo. Asi kana tazobudawo tizoona nemvumo yatatakapiwa neMinistry of Mines kuti nematongero aita mambo toteedza zviva. Ndofunga gumiro remutemo rambotaura reconstitution rinotitendera kudai. Tingaende kumberi. Manager. Ndokunga ndiri mapupu indi munyowani ndiri mambo vatsva. Ndakasiva baba vangu. Ndosaka mandinoti kuedza ndoda kukuonesai kukukumbirira. Pane zviripo. Pane musiidzwana anasi akavanozviziva. Pano maitiro avaita zvavaita kana kuti varipo. Inini handidi zvokudai so. Ndoda kurova imbwa yakaviga kuti handidi kurova imbwa ndakaviga mupini. Ndinotenda takati. Kandeya ina mambo 1. Kana muri kunzwa kuti kuna vamwe ana mambo koko. Indine right yokuti maine ivhara. Secret. Ungataura zvize. Sati tapedza majaji. Pamusoro yechangamiro. Ndakanditango tsanangura mamiriro anoita chirongwa chamaini munzvimbo. Panoitwa inonzi stakeholder meeting yokuti munzvimbo mamunoda kutora maresources vanhu vakuitana nazvo izvi. Handindi apapa ndaida kunzvengesa dare rireri panyaya iri kuhigh court nevanhu. Nyaya yabuda mudare munomu ndeyekuti kwenyu maakuzoita eviction order pavanhu vakagadzwa nehurumende ndo yatiinayo. Zvomining yenyu ino area inokava ndoda kuti nditsanangure muchinzwa. Handindizvo mining yenyu ino area inokava asi pamwe pacho munozvenyu maakuexida maakutora nzvimbo dzisiri dzenyu maakudziita dzenyu. Munganzwisise munganitenderei baba. Panobuda chipepa chakadai chosainiwa namambo chokuti matendero. Handindizvo imimi tikabvunza kana tikatora miwo kuMinistry of Mines ndaida kuti pajeke pakuti imimi munomira segweta asi pamwe pacho ndakada kuti kutsanangurire kuti law kana maraitwa tikatora kuMinistry of Mines vanogona kupokana kuti hatina kumbovasvika ipapo. Because mapegero emining isusu kana tikagara kumberi kuno munoitira sekunge tisingazivi kuti inopegwa sei. Asi ndangangonzvengesa dare rineri kuti dare rineri riri kuconcentrata nevanhu kubvisa pamigodhi yenyu but havazi pamigodhi yenyu. Pamwe pacho maini ine nzvimbo yainotora diki 500 by 200 yatopera block. Handii pamwe pacho imimi munozotora mazisango ese makutotora nepane vanhu. Saka isu tiri kungobvunzirawo vanhu vedu kuti mavaisa papi kana vakaiswa nehurumende. Imimi muchitoziva kuti ava vane maofa letter. Munganzwisise munganitenderewo baba. Imimi mukatora nyaya iyi takaenda kungotaurawo zana ini ndangoona chipepa ichi zvangu haina kuita law zvakanyanya. Asi pamwe pacho vanodziwa mari nemagweta yasina kwaya nezoitesa nyaya. Uchifunga kuti kuita zvinhu zveright pamwe pacho unenge uchitotadza kugara nevamwe zvakanaka zvakanga uchigara nevanhu zvakanaka iwewe wirirana nevanhu kuground area ovaratidza area yako pairi kuperera usaende pasini pako wezi area yandakutaurira iblock 500 kana 50 by 200 iblock. Saka uno mabloko mangani uudze chitangamiri kuti nemabloko yakati ndiwe zaka 17. Saka yanokavha nzvimbo dziri kurimwa iri ndomakadiwa vanhu. Saka iwe chikumbiro chanaenda kuti ndingotsanangura since mapepa isu hatitore nyaya dziri kuhigh court
chidziita dziri toda kunzvengesa shamwari ndaona ivo vamirira sebhetaka isu toda kunzvenga kutaura kuti vanhu vedu vari kumusha uku vane maofalet vachawana papi since kuyatano 17 mumabloko handiti ndizvo imi muri kutora vapapi pane vanhu vani handiti ndizvo vanhu vakaisao munozoona vasipi iwo uchida kuzachete mari wezi ari kuwana mari negold handiti iwo hauishaya iwo kuda but ko vanhu vanosasa munozoitei dhemu rakabviswa rakachamwataitautaura dhemu ndo rakabvisa vanhu notito vakatoiswa papi ipapo vachinzi stapling handiti pakawanika pane mari saka isisu nemaini tinosangana pamwe chete handiti asi chiregai kunyangadzira vanhu nenzira iyoyo Tangamira munutua kwangu. Changamire pamusoro. Handifunge kuti mutemo wekumaina kana kuti wekudii kuita pasi. Kazhinji munhu kana uchida kugara pano vamwe unototi gogogoya. Mjwa bese vanhu vazopinda munomu vatonzi pindai. Saka ndiri kuona kuti mimi foundation yenyu pairi kuenda ino masimba. Asi nekuda kwekuti mambo vanhu vavo vari kugara ipa. Azvigone kuti mimi musingawirirane nachangamire novanhu vacho masabhuku novagara kuti mupamaini munogona kupa tsetekudza mupapamaini. Kana zvazaitika izvozvo zvinoreva kuti mambo vanenge vasina simba nemasabhuku varegerera vanhu vavo. Nyaya iyi ndiri kuona sekuti munotopana kutogara pasi nemadzisabhuku kutanga. Magara pasi nemadzisabhuku moona kuti nzvimbo yakapegwa 1989 nokuti imimi makapegwa 1989 but hamaishandisa kanzvimbo yacho. Iwe kana ukanzi wagara panzvimbo ndopako kana munhu uri kurendesa unongosvika ungokinura mumba opinda kana kuti unototi tisvikewo otaura kazvauri kuda. Saka imi makutongosvika muchikinura pano vanhu varipo. Kana mutemo uchikutenderai kuti munopaza asi novanhu ivovame nokuti muchazoita se garai pasi novagara. Magara pasi novagara modhiraivhwa moya kwamambo moonesana nachangamire novagari kuti muda kuti ashande sei ushanda so ushanda so. Isu tese tine vagari tinotore nomamainansi varipo kwedu but takagara navo pasi vaitaurawo zvokumashure kwamuri kutaura asi haugona kushanda panzvimbo nokuganyambatsa. Kangaidze zvauri kuda zvacho minararo yacho you can't get it because unenge uchitoshungurudza vagari vanoziva ndo vane chivanhu chomo. Mukarasa mambo hamuwane mari yacho, mukarasa vagari vonzvimbo hamuwane mari yacho, munogona kuidasa hamuiwane because ivo vanotoziva kuti takadaiso tendereiso. Muridzi anogara imomo ndiye anoziva zvisango zvinowanika tsuru kana panowanika zvitubu zvomvura. Saka imi munozenge muchiwana kupi mvura yokunwa imi musingabvuma kugara nevanhu vakara iva imomo. Changamire toidzorera kwamuri. Right. Nditaura naye imi achataura naye ndodzoka kuna Azara ndovamwe vanzi mashona yangu Azara tawirirana Nombe Azara. Ndichangamire ndiri kuda Azara nyaya yenyama uya nayo ndoda kuti muende kugarisana navo zvakanaka. Kana makazoenda kwamuri kuenda kunopedzisa uko ndati mugare zvakanaka. Ndinokumbira mugarisana zvakanaka naSabu. Sabu muenda kugarisana zvakanaka naSabu. Ndichakumbira inini mushandisimudza ndouya tichaita meeting nevanhu varipo vazaka vanhu vakapiwa mvumo nehurumende kuti vagare pamunoona vari paya handiti
kana mune zvamaona mukati memunda wemunhu mundotaura nemunhu uya handiti muwirirana handiti kwete kurwisana. Ndochida futi pazviwanikwa munzvimbo mangu munomusidzwana ndofunga moment akakutaurirai musidzwana kubva makore mangani akataurwa kunzi kapedzera kuita zvaidi right pa 4 years unoti 2026 ini ndiri mutsva ndinokodzera kutaura zvandiri ndichanyora list fai ndiye matiunayo andataura right handidi kuti muzoti chief kandeya vane udzviriri chandinoda kuti tigarisane kana takasangana timhoresana kana madzoka uku mugarisana zvakanaka kana takushedzai panapa hatina kuya kurwisana kana kuti tiwomeserana tinoda kuti tise tiwadzana nekuti kana tisinge takuzotaurirana kana kuti kwatakabva from 1989 inini zvamunoona zvandiri panapa inhaka yemadzitateguru yavo usamuchinzwa ndichitaura ndakada kutaura from 1989 kusvika pari nhasi pana madzimambo mangani akatonga vakagara vakawanda ndine mvumo yekutaura zvandinoona kana makandiona ndichisvika kwekwe musatize makatiza maparamura mhosva ezvi kuna vamwe vakapiwa masamoni ndavatuma hamuna right yekubvarura samoniro kana kuriramo chandinoita ndinongoenda kumapurisa ndoya nemapurisa ndokusungisai asi handidi kusvika paextend ya kore changano ya nzvimbo yamuri kutaura nezvayakasanganisira migodhi iri kushandwa tine hurumende kubviswa mapfupa saka munofanira kuita muchiziva kuti zvinhu zvese zviri muhurumende saka musainfluenze futi kuti masabhuku amukuti ninge akambogara kukanzera vakateedzana zvizvo kunyera izvo zvinhu ndozvamuchatadza kuwirirana mwana mugraundi izvo saka wirirana nasabhuku ndozisora mwana ezviri kutoshora sabhuku mashora saka dzokai mugare zvakanaka mozvininipisa mugare nevanhu nokuti kushandiwa mugodhi yenyu vanhu ndandinoda kuti ndibvunze zvishoma shoma sekutaura kuita changamiro kuti munogara zvakaita zvakanaka. Ndaona pamapepa enyayo muri kuti kudii sekutaura kuita changamiro kuti mapepa aya panopepa rikuratidza kuti kuda kumuvha vanhu kubvisa vanhu muri kuti kudii mazvitora sei mazvigamuchira sei sekutaura kuita changamiro kutaura machangamiro ndinogashira judgment yavo asi sezvinhu zvatoko haikoti ndandigoni kuzvimirira asi zvataurwa machangamiro magona samari yangu super wataugoni kurudzira zvikora panapa kutonga na wasinzi vanodi vanotonga vachitonga vanhu vanogara nani navo vakatindirwa nehurumende ndo vanotonga ndo vanotaura nezvofanana ando wasinzi wateerera here zvotaurwa namama wasinzi chiuchira kuna ndikataura mambo vakati ndiri kuda kuti undidhonze ndiuye kupi wakataura kuti uya kuno hauna kuita sei uchibva kuno ukaenda kumba tora tsoka dzako uye kuna mambo mambo ataure zvavakuna kwete kuti mambo vakuvingi imovi chiregerei papo chikameka kungoti zvazvo
zvinomazera muchidenga mabonzo achone yanzi kwanga kuno madzimambo maviri panguva imwe chete. Saka kuno kwaitewa kuchiendeswa zvinhu zvisiririzvo. Apa vakuziva mambo nhasi, vakuziva nzira yekuita sei yekutera. Ndatenda asisina zvakawanda pamusoro changu kumbiro sokureva kwamaita kuti vazakazaka vauye vakutori musvike kugraundi. Inini ndiri sabhuku mudiki pavakuru vangu vandina vari pamusoro pangu. So kumusha kwatiri kubva hakuna kana rugare kana mvura, hatisi kunwa ichidzika nekuda kwenyaya iyoyi. Saka taikumbira kuti vakakasikwa vazakazaka zvindibatsirawo. Kana kwaita noise ndine simba ndichaisvitsa kwandinoisvitsa. Ndosaka vemutemo varipo, mapurisa aripo. Kwangoita noise chete munondiudza. Tapedza tine dzimwe nyaya. Pamusoro wechanga And then